Good morning, Mandlovu. Yes, Edesi, how are you guys? Alice Bakeki, how are you? Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Oh, thank you, Mandlovu. Kwanza kumwata ni makeup. Andina kupata ni makeup, but lipstick ndofunga yakatoramba kuva. Unozari lipstick dzema professional makeup seeds. Ndakatosvika ndikagesa andina makeup. Ndakatosvika ndikatogesa usiku ihwo, but lipstick ndofunga vanenge vakaisa makeup malipstick aya anoto asingabvi zvekumhanya aya, because ndatoona kuti ndine lipstick izvozvi ndichibaya life button. Ndofunga malipstick avanenge vakabatirira aya. Ndati ne makeup ndotosvika ndichitogesa, ndinandisitombori comfortable ne makeup zvekudaro. Saka ndimusi munhu anogara ka hanzi mamukadzirise iwe kuneta kani. Kuneta at least nhasitombosororawo kuneta at least nhasitombosororawo. Saka nango yangu kuti ndizotenda guys. I just came here to thank you guys. Chantel, love you too. Kutenda, thank you guys, all those who came through. Jackie Ngarante, Zuba Ebentete, Ruma Ngena, vakawadisa guys, andikwanisi kumenchena vana Mkoma Munyaradzi Dongo, the book writer, a lot of people vakauya, Mkoma Gordon Disinga Dodo vasiya andichimaona. So guys, anyway, takanakirwa singaiti takafara zvekuti takafara. Thank you all nevanga vari pamalive. Handitika vese vakaona vanga vari pamalive, we thank you very much. Toda kutendai makanga muchitoti tichitofarawo tiripo nemiwo makangotarisawo. Saka toda ngotenda guys, toda kutotenda guys. Asi ndichitenda kudai so guys nesuro zvakare. Regai ndibve nangoita very much clear pano. Handitika we don't do our events for competition isusu as diaries. We don't do our events as a competition with somebody. We are not in a competition with anybody. And we do what we want by event yedu. Ati compete na anybody. Anomaona, because ndakazi ngenda kuudzwa nevanhu kune munhu anyora posti akanyora kuti kudi I don't care. Olinda Chapel, Olinda. I don't even follow you. I don't even watch you, my sister. Please leave us alone. If you are looking for drama, I know that you are a drama queen, you are a drama person. Go and look for a drama elsewhere and leave us in peace. As diaries, we are very peaceful. We are very peaceful as diaries. When we do our own events, ati competing na anybody. We run our own race. Whatever we decide to do pama events, edu. Anditika, ndezvedu. Atimbofitaka yakuzoudzira vanhu zvokuita pama events avo. We are not going to do that and we will never do that. Tinoita zvatinoda isusu. Tinoita patinoda isusu. And tinoita zvinoenda nehomo yedu. Atisi rich auntie. We don't claim to be rich aunties. And hatina kuya pa social media nema show off. Ekuti zotaridza vamwe. Kuti we can live like this and what not. We are a charity and an organization. And that helps each other in the community. Titori a group of people that does not have vasina. Nobody is rich here. We have never claimed here and come here and claimed that we are rich. We are poor. We are rich in spirit. Maybe poor in flesh. But we are comfortable in what we do and how we live our lives. We are very much comfortable. We are very much comfortable. Maramira atinotoita titori comfortable fuge because hatina mbovera takapinda kuma inbox kwenyu tichiti tikukumbirawo mari dzechingwa kana tikukumbirawo chakati kwauri anditika. So please allow us to be kunoku. Allow us to be. We only live once.
after this life akusisina imwe life. We are only living, we are trying by all means to live our best lives. Ufunge zvatinazvo zvishoma izvozvo ndo zvatinotongoita make use of izvozvo. Zvishoma izvozvo ndo zvatinotongofara nazvo. Mukaona guys paupenyu ukaitira chinhu vanhu, you do something chinotoda kuonekwa nevanhu, and you are in a competition with somebody, then there's an error with you guys. There is an error with you guys. Kana uchita chinhu, itira chinhu iwewe nevanhu vakakukomberedza ivavo. Usaitire vamwe vanhu, zvikuru sei vanhu vepa social media. Handitika vari kune dzimwe nyika atitombokuzivi, and atitombofi takasangana nemi probably. Zvamunotoita kumapeji kwenyu ka amutombotioni kana kudongorera tombodongoreri, because atina reason. Tinotoda kutoenda kune vasinawo sesu. Vane mari tambai mune vane mari ikoko. Sumudziranai muri vane mari ikoko. Vasina motiregawo toita zvedu zvatinoita zvekuno kuAfrica. Tiri kuno kutakadaro chisumudziranawo tisina. Mwakatengesa maswitsi oyo obvisa 10 cents yake, umwe otengesa mafrizi dzake oyo obvisa 5 cents yake, umwe otengesa tichitodaro, because that's what we can afford. Life is not all about competition. Life is not all about competition. You are old enough, Olinda. You are old enough. Kuti uchiona kuti at your age now wakura. Shokuti you are no longer supposed to be in a competition anymore. You are not supposed to be in a competition anymore. You are not supposed to come to social media and brag about material things. We have seen people. My husband is calling. Hello. Ndoko mina ndikufonera kanti paka shoot live ndopedza manje manje. Alright, tiri bondo kufonera manje. Alright, sharp. Indai kusaluni naye ndokufonera. Andisi maona. Ndangoti taure, I am not here to cause any havoc. I am not fighting with ye because andinda chekurura naye. Andina chekurura naye, andina cheku. I came here in peace, just trying to set the record to see that everything is not about competition, my sister. Everything is not supposed to be a competition around you. I have seen people, we guys here, we have seen people, and it even chaiko vakasiya ma material things are people who own the furnitures, people who own the properties, people who own the real cars, guys. Kuita a fleet of cars in motkar mumba garage, but vakazvisiya because zvinhu zvepano pasi. And it tinotozviziva kuti we are living on a borrowed time. Nguva yachikurama iyaisi yedu ine muridzi wayo. Handiti izvozvi ndichitaura nemi kudai munogona kungonzwa kuti ndadonha ndikafa kana ndabuda apa ndaita accident apa ndikafirapo. Handimaona. Saka allow us to be, allow us to enjoy, please. And all those other comment section mune zvinhu zvenyu, please. Endai kuma events evanhu vane zvinhu zvavo. If our high tea was not class, we never said even paposta kuti class high tea. Nai makambonawo paposta redu rakanyigwa kunzi class high tea. Makambotonawo takanyora exclusive or class high tea. We could have written that on our poster. Kana fly if we knew kuti, but we knew kuti we wanted to have fun. We knew kuti toda kuita fun. We were going to do yose. Ndo saka tisina kunyora izvozvo. Atina kumbonyora izvozvo. Taitoziva kuti tikuda kuita yese. Paiti ipapo. What is class? Chii chinonzi class? Class is you and your dignity, and how you handle other people, and how you treat other people. And the way you treat other people, to me, that's class enough. The way you talk to other people, to me, it's class enough. The way you portray yourself to other people, that's class enough. Because you might think that you are classy, nekupfeka zvinhu zvekunze, nekuita ma makeup aya, nekunaka, nekuchuka, but as long as une utsinye, une moyo wakaora, anditika uchitarisira umwe vanhu pasi, to me that's trash. To me it's trash, totally trash. There's no class there. There is no class there. There is no class there. Class iri pamunhu, iri within, it comes within, inside of you. You see the way I see mwana uya nonzi Jackie, she is class top notch.
It was my first time meeting her. And ndinotaura naye makore phone. It was my first time. But the way she interacted with everybody. Guys, regai ndikudzei chokwadi. Anditika musive chokwadi. Anditi haiti yedu vamakaona vanga vakatochena vakapfeka zvakanaka paipai vanotobuda kumikuku mufunge. Manzwisisa? Vakatobuda kumashaksi mufunge. Asi vakapfekedzwa nemamwe madiaries anga aripo akakwanisa kuti okay, I'm going to buy a dress for you. I made it happen kuti vasina vese vamunoziva vakabatsirwa vakambobatsirwa pano. We invited them kuHaiti. They did not even have money kuti vaye kuHaiti. Vaitobhadharirwa even nevamwe kuti vakwanise kuya vari kunze mamwe madiaries anotsigira kunze kwenyika uko. They paid for a lot. Dress ranga katopfeka renge rakatotengwa na somebody ari kunze kwenyika. Boots yanga katopfeka yanga yakatotengwa na somebody else ari kunze kwenyika. Musoro akatoitswa na somebody else because they have never attended even my parties. They can't afford. Andimaona kuno ku South Africa kuno ku Africa things are no longer the same. Guys, everybody, you know kuti vanhu vari kudzingwa muno esenenyaya kuti mapepa. Saka kana usina mapepa munyika yaunenge uri, guys, unoita any manual jobs. Guys, cleaner yard yemunhu, unosuka motikari yemunhu, any job uchipiwa maruns kunoku asingakwani kuti uite zvauda kuita nemaruns. So weird. Vamunofungidzira vacho the worst people, vamunoti the worst people vava, the poorest of the all. We hate them, but you could not recognize them nesuro. Because vanga vakachena. I hate people that had to come in and make that possible. So they came. Ichansi yavo opa upenyu. Kutanga kuzviita opa upenyu. We had to involve every fan kuti ivepo. We had to involve every fan yataikwanisa kuti itai guys, itai modeling, makwana even modeling guys. Panga patori nemachembere. Because we were making we wanted it to be fun. Not just class IT. To us, it was not class IT. Let me be honest and fair with you. We were having fun. Because next year, a lot of people might be going home. And a lot of people might be going home. And mashona. Sakana waona mkana kuti unzi uya ufare nevamwe utambe tawana mkana ku Zimbabwe. We know guys, such events vamwana va kwamtare. Antika kune kustori na events ekunzi kwaita Haiti if kana even get together chaiyo uwa mwana vakuna na gweruko asata mbona kuna na gweruko kwedu katotova chaiko asata mbona even pa social media uchenzi kurikita Haiti pakati. That means it's unaffordable. Hazvigoni kuti zvingoreka zvibude kuna na Harare because ndokwa chinomanyiwa. Hanimana vana Harare magutawo makuru. Saka regai vanhu vanakirwe please. Zvekuuya muchijaja, it's exactly what was being said nesuro na Jeki. Unoshamisika mukadzi mukuru, a whole lot of grown women. Pane mwana mudika ne 29 years ari kubva kutaura mashoko makukutu. Umwe achipedza ipapo ari kuenda kunotaura nezve kudegrade vamwe vakadzi. Olinda, wakaona kuti Haiti yedu haisiri yo real Haiti. Why couldn't you come through and fix our crown as a sister? You are a rich auntie. We are not rich aunties. As a sister, you could have come through. Could say, come on guys, I want to fix your crown. You can't afford to do this. Antika, itai ishi mudai. Regain to pay mari mudai apa mudai. As a rich auntie, we don't have. We are poor and broke. Auntie Maona, learn to fix each other's crown. Don't do each and everything, guys, for competition. Don't do anything to try and be every day. Kugara uchida kuzhudza kuti ndinogara ndiri pamusoro pevamwe vanhu every day because vanhu vanongoshitira vasi kutokuona denda ndisina kutongoudzwawo nevanhu ndichiona vanhu vachitongozvitaura kugrupu racho reHaiti. We were not going to know kuti kune zvinhu zvakada zvambotaurika because nangu ndakatoona kuti tirisoso tiri varombo guys. Atitevedzeri vanhu nemari dzavo. We don't go around tichiteverera kumasure kwavanhu nemari dzavo guys. Isusu as diaries tinoita charity pano, tinocontributa masendi anditika kune vamwe vanobudisa from their own pocket vachita everything. Isusu we can't afford. I've told you pane live yekutanga iya, I'm repeating again, pano tinoita konde anditi. So don't ever in your lives compare us with anyone. Tukuita zvedu isusu madiaries pano. Nhasi takatonofunga kunospina murodhi umo takaisa musoro pasi makumbo mudenga. It's us. Takapfeka futi madress iwayo ndisu hapana notirambidza.
makambona South Africans guys togara South Africa muno makambona South Africans muno kuti vakacheda vakadi pa function vanofara as if there's no tomorrow. That's what we adopt. That's what we are adopting. When you go to Rome, you do what the Romans does. Tell me, say, go to not my class events, South Africans, muno, kanava kunyasoita fani, muone. To those vanenda we had South Africans, mkatimedu, we had South Africans, angarimo, mkatimedu. I think about 561, mkatedra janduko yanga kapteka dress repingu. She's South African, that lady. She's a police officer actually. And it's akawia. Makava wona kuti they were having fun. Kwaita this other leader itama akapfeka t-shirt yakanzi machonisa kumasuro. Akauya nemwe mzimbabwe anonzi machonisa. Akapiwa t-shirt machonisa yakapfeka. And she's a prison warder munomu. Akanakigwa mukadzi akafara ita kuita unge ameno. That was what we wanted only. Mazimba akafara, takafara. Makazviona guys mafaro edu ndeye vanhu vasingaende kumafaro every day. Makazviona guys. Mafaro edu ndeye vanhu vasingaende kumafaro every day. Ndeye mombe dzadzo dzakagara dzatovhurigwa. Dzakuendawo kumafaro musiwoyo. Advice ye yataida. We did not want any advice from anybody. If we want advice, we ask advice from our own diaries. Tine vanhu vari diaries, vari pa diaries vane class. We go and ask to Dapakat, but we did not want any advice from titles. We knew what we were doing. We were there to have fun. We were having our own fun and we had it. Takanakirwa. So, nai makaure odi, taibvunza ani. Ngokuti nai zvako, taibvunza advice, taida advice yani. Taida advice yani. You guys, you talk about us. About our item MGTD classless. And did we ever come to you to come and join us on our lives? Did we invite you? Did you invite you? Did you ever see us going to anybody, to somebody else and say, guys, we were doing our own thing? Why would you try and destroy and squash ladies, old women who are having fun? Why? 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 We never went to anybody and asked for any advice because taito zvataitoda izvozviya ndo zvataitoda izvozviya ndo zvataitoda ende takatofara tiri mombe dzogara dziri mudanga kuSouth Africa kuno guys hatingobudi tienda kumafaro kunourawa munhu seuku kunoku hatibudi tienda kumafaro anytime patafungira tinotobuda kahwani kako